Fortunate mundoni chikandi tokumbira musimudzero rikoronyere rudyi zvatatara pamberi pedare ichokwadi Mwari ngavandibatsire tinotenda tichezve chirokoronyere pasi Dorcas masanganise simudzero rikoronyere rudyi zvatatara pamberi pedare ichokwadi Mwari ngavandibatsire tinotenda. Fortunate mundoni chingandu akawisa nyaya yake kudana mamonyandoro pamusoro pemunda waakapiwa naFortunate Chingandu nambuya vake ivo katora munda wacho. Saka tinokumbira kuti Fortunate upe mune mawitnesses here munyaya yenyu kana kuti ndima yamakazvimirira. Takazvimirira gogo vakandipa vari kubatsira. Ameno Dorcas Karukamwe mune mawitnesses here munyaya ari munhu kana kuti wangu ndinayo sara pavana vedu vanogona ngavasimuke vobva vabudawo panze. Zita renyu vanonzani? Lilian Mzata. Tokumbira Fortunate mundoni upe nyaya yako zvizere pamberi pedare. Zvakafamba sei kusvika pakuwana munda, kusvika pakuzotorerwa munda, tokumbira mutipo nyaya yenyu zvizere. Nyaya yangu pakutanga ndichitanga kutora nyaya yangu inoti ndakatsvagwa naAna Nyika Masanganise kuti ndichengete ambuya vavo. Saka ndakavachengeta ambuya vavo kunga ndakatanga ndine makore 5 years and 3 months ndichengeta ambuya vavo. Saka zvadaro Ana akazoenda asandipe mari yangu akasiya nditi amainini upote mushora mari kushop. Mari yenyu kushopa munenge muchigara nagogo. Ndakange ndakuti ndakuitora asi zvakange zvichiitika shopi yange yakaparara ishopi yange yakaparara. Etoitawo zvokuti ndaitongotupa apo neapapo ningoona. Anditenga parira muti shopi. Shopi yange isina kunyatsoita zvakanaka. Yange yakanaka. Yainaya. Saka vanhu vangu vasingagari zvakanaka. Pakunaya kwayo. Ndaitora mari yerenti. Ndaitora mari. Ndaitora mari yerenti. Kushopi. Saka zvadaro pandaitora mari yerenti ndakazoona Dorcas paakauya uyu Dorcas munin'ina waAna Nyika. Ndiakanga akutora mari ndichinotora mari yenda ndakutukwa nemaloja kushopa. Ndaitosvika dzimwe nguva ndaitomangara kupolisi pamusaka pekutukwa nezvandiri nekurwara kwangu. Asi gogo vakaramba vachiniti aiwa muzukuru hazvina mhosva. Gara apa nekuti muzukuru wangu tinoita sei ndouze zvazvina zviba. Saka zvadaro ndakaenda futi kwaSabhuku ndaimangara kwaSabhuku. Nguva nenguva ndikashayiwa mari yangu ndainoripota kwaSabhuku. Sabhuku ndaivaudza ndozvikuita sei ndozvikuita nawe mwambuya futi vakandipa munda imwe ndainovatsanangurira ndozviripo. Ndakagara nagogo asi nyange iripo ndekuchinini ndanga sina zvikwanisiro futi tonobatikana nekumari icho chinoshanda. Sabhuku vaiti Sabhuku vazosvika futi panguva yekuti Sabhuku vaingoti kana nambuya venyu muchiwirira munogara zvenyu. Zvadaro futi Sabhuku ava magara kwemakore mangani? 5 years and 3 months. Sabhuku mauza kuti mari haina kubuda. Vakazondidedza inini handitika ndobva taenda kwaSabhuku achienda kunodedza uyu handiti tigarisane pasi. Mamawira kuti mupanana mari pamwedzi $40. Pa$40 iyoyo gogo Sabhuku vakaenda vakanotsvaga uyu akaramba kuita sei akaramba kuuya. Ikazopona futi nguva yechibage handiti ndokuti chekaonekwa kutambiswa chibage cheofera. Uyu akasimudzwa nekuti vakunge vachitora chibage vachindinima ichigara nagogo. Uyu akasimudzwa nakansela kuti titaurirawo kuti muzukuru uri kumupa chibagere. Akataura shoko kuti chichi. Uyu akatora munda ndakapigwa inini. Wakapiwa munda? Ndakapiwa nambuya Bhanda muzukuru wangu. Makapirwei? Ndakapiwa through nekunge inini ndisingabhadharwi nekutengerwawo chikafu. Vangotenda kuchengeta kwanga vakanditenda kuchengeta kwandakaita. Makapiwa munda nani zita rake munhu wacho? Avana kunyorerwa zita rake. Muchaziva munhu wakakupa munda? Aiwa indoziva kuti mbuya Bhanda asi sene mwana zita rakazara ndizvo vanonzi mbuya Mugadza.
mbuya mukadzi. Saka panguva yese amaishanda makabhadhirwa kuma kumwedzi mingani makore mangani? Nezvirimo mubhuku zvinoda ndichianaunza. Ndikunzwa mbudzi kuti zvakanzi. Uyezve nechikwereti nemari yandakawana. Yavarudza foni ngavatipe mbudzi ida. Munonzana mai? Munonzana? Beti mzira. Unogara muBhukurani? Foni yaenda mbudzi. Beti mzira, yora beti mzira nembudzi. Taura izvinyama izvi. Saka ndapiwa munda tunga ambuya vakanditiramba uchigarapo. Ndakagara. Uyu pavakadedzwa uyu akanzi uyu ngaauyi aoneka achipiwa munda. Akaramba zvekare kuuya, haana kuuya. Ndapiwa munda ambuya vakanditiramba wakagara. Ndakaramba ndakagara vanipa munda iwo vakati alright zvausina zvikwanisiro kana apa ndopapa stand pako pachakupenyera. Chimwe chipisi anonzi Dorcas Masanganisi. Ane ukama hwa wakamira sei? Muzukuru wagogo Masanganisi. Masanganisi kuti Muzata. Muzata ndiye witness. Muzukuru wagogo Masanganisi vandaichengeta. Mbembe. Yavo irungurika, vasiyazutara nyaya yavo straight, vakutopedza mimi makapiwa munda. Ndina gogo. Makapiwa painani. Apa paine mawitness aripo avana kukwanisa kuuya. Varegereri. Ambuya chimupanda vamwe vacho navasisi kuva kumundu. Koya big mushonga anga ari pani ndi witness zvitori mubepa zvakangoonekwa musi wandakavapa andakazopa ava stand. Pane pamakanyora here? Zviripo. Sabhuku akari. Sabhuku anga aripo, sabhuku chinyowa amutamo. Vakashaya. Aiwa muzukuru mukuru wekumusha kumurume wana gogo. Kunjanja. Kwai makazopanda, kwai mati makazopa munhu munda makapanda. Ndakapa vanonzi nemusosa muriwo. Ndiwo makazopa. Makambiri. Ndakangenda ona kuti pandiri kuti ini ndinogara pandakapirwa andikwanisi kupagara. Kuno nemashoko nemararamira nange ndichiita ipapo ndina ambuya. Akamba mahara. Tengesa. Mahara. Akashanda songa. Miraika. Kwebi makati kubodzera munda kwa mashoko ari kutupo. Munda musina basa nawo. Makati kuwapa munda yako beki. Musina pa mutoro. Hamuna chama kapigwa ni? Aiwa, ndasingabvasa kudzosera nekuti inini wacho unoonda ndiri panguva yako ndaitoitawo mari 20 cents ramo. Aiwa, mati imi makazopa munhu. Ndakamupa. Mahari akamakatengesa. Aiwa, ndakangomupa. Aiwa, makatengesa. Noti makangotega ndichisiye chiri kundinetsa makadi muchisiyira vadzi vacho panokusiyira munhu murodi. Iwa kanga wabata ndikusiyira. Aiwa, ambaye wabata ashaka ndi. Mari bera makuda. Wanzo zasauka mata kwa mundu. Wabata ndi kwa mundu yacho ndikubata ngombotra mundu kwa munhu. Apa kuri wabata. Aiwa, ndakubva mama. Zapedzere nguva mai. Taura chokwatubatsiri. Aiwa, ndambomupa mama. Makatengesa. Taura chokwa. Isa tonge nyaya mida rutengeswa. Aiwa, sorry. Ndizvo. Aiwa. Tonge mida yana rutengesa. Atorina kana zvokuwabvunza mai apa. Bozi munda makatengesa tikutoramba zati muna tinetsane matsabhuku edu atikudzinga mubanzi matsabhuku. Iye kutengesa kweminda iyoyo. Simukai. Ungava pana bozi ndakatengesa munda utoda kuti tonge nyaya dzotengesa. Tonge nyaya dzotengesa munda izvo. Tonge nyaya dzotengesa munda. Asi dai matovati mimi vane chikwereti changu. Chikwereti chagara chini. Terai ndakavachengetera mbuya vavo. Ndakavachengetera mbuya vavo. Mbuya vavo vakandipa munda bati munda vautora. Isu tovabvunza kuti terai icho kwadeni hama yekuti akachengeta mbuya titakwabvunza zvandira. Obva vatoti chokwadi akachengeta 5 years. Imi chibhadharai uyu zvine makatoita medzenyu makatengesa. Mutori nemhaka yekutengesa munda. Aiwa. Hapenodai. Ndandine chikwereti ndine zvimwe zvina kuwekwa. Kana oba munhu
mundaka naye ati munonyora pasi ndapa munhu munda ndapa mzukuru wangu ndapa sekuru wangu ndapa mbuya vangu ndapa ani wangu munda naye musaendana mukati tatengesa naye unonzi learning the version kuchana kunonoka kumilwa mjeni Ava vakabhadhwa nemunda shanda kwavakaita asi munda vakazvekutengesa asi nyaya ava manja vati munda wakatengesa iwoyoka wedu apa saka vari kuti vamhangarava kuti vari kusotora munda wandakanga ndapuhwa nambo yandashanda vandakutengesa ambwa tokutora munda hatidizvo isusu panapa hatitongedze kutengeswa kwemunda simba racho hatina achinzwa mai munoona ngemuri right but pakangopinda kutengesanwa chete simba racho hatina nekuti tiri vachengeti vevhu manzwa saka hatina kumbokuti matadza but mauya kusiriko tsvagai kumwe kwamunoripota vanda nezvazvo zvinotengeswa minda achinzwa aiwa ndikupai mhosva ndikurayirai nditoudzidzisai tsvagai kumwe kwendavanda izvozvo isusu kunongo hatikwanise kutongai munhu akatengesa munda wake bcause kutengesa munda mutori mbavha machinzwa mai totonyara tokurikisai kuti makatengesa munda saka simukai zvenyu muendi motsvaga kunhu wakunoripota isati tongedze munda kuno tinochengeta munda Thank you.